pedyo kuna Baba, nzvimbo isina chitema, pedyo kuna Baba. O Jesu mununuri, makatumwa pasi, muti swedete Isu, pedyo kuna Baba. Tendai Mwari Jehovah, imi pasi nekudenga, kudzai Baba nemrumbwana, nemudzimu unoyera. Amen. Vari kudenga vakuitirei zvakanaka, vakukomborerei, ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga muzita raJesu, hatina chimwe chatinotsvaga kunze kweruponeso rwenyu. Mumavhesi api neapi atingavhura, hapana chimwe chatinenge tichitarisa Mwari kunze kwekuti tinzwe imi muchitaura nesu, tione ruponeso rwedu mazviri. Pamangwanani ano tiri panzvimbo ino, tine mufaro webasa rakanaka rakaitwa pano. Chitidzidzisaiwo zvimwe zvamunotarisira kuti tive, kuti basa renyu ramakaisa mumaoko edu rirambe richienda mberi. Tine vaenzi, tine vanoremekedzwa venzvimbo ino vari pakati pedu. Titsvagirewo shoko rakafanira, tibve pano tese tichiti Mwari vataura nesu muzita raJesu. Amen. Tinotenda ndanzwa kuti chief vari pakati pedu, Mwari vakukomborerei, ndaona muchichingamidzwa, Mwari vakuitirei zvakanaka. Kana ushe hwenyu ukaita Mwari, zvinhu zvese zvinoendeka. Mwari ngavarambe vakakusimbisai patinopedza musangano uno, program ino indoda kuzokunamatirai. Mwari wenyasha ave nemi. Tichavhura Bhaibheri kuna Genesis chapter 3. Genesis chapter 3. Genesis chapter 3. Ndo pane nyaya yedu, hatisi kuzoenda kure. Genesis chapter 3. Saka Genesis chapter 3 anotiudza pamusoro pekuedzwa kwakaitwa munhu naSatani. Iri kubatika kai? Saka chatoda kuti tidzidze zvinhu 2 pana Genesis chapter 3. Tinoda kudzidza pamusoro pekuedzwa kwakaitwa munhu naSatani, uye kuedzwa kunogara kuchiitwa munhu naSatani. Todazve kuzodzidza pamusoro pekuti Mwari anohendla sei madisaster. Panapa patiri panapa takamiririrwa nemhuri dzakasiyana siyana, kwatinotobva kutori nevanhu vanokoromora, vamwe vacho potse tisu. Zviri kunzwika here sakanzwe naMwari? Ma-issues after issues. But muchaona kuti kubva pana Genesis chapter 3, regai ndingokupai story yacho, ndingokupai summary yacho, munzwisise. Tiri kuBhaibheri rinotiudza pamusoro paMwari, Mwari ane simba. Ngatimboti tisiri kuda kunyanya kupinda kutheology, tichida kungoriverenga tichitarisa maitikiro akaita zvinhu. Ngatimboti neorder yazvo. Mwari asika nyika, Genesis chapter 1 nechapter 2, zvinhu zvakaita sei? Zvakanaka, zvinhu zvichiyevedza, pasina chivi. Muri perisangadzwe naMwari. But bhuku raGenesis rine machapters anoita iwo 50. If I'm not mistaken, yes. Now, pa 50 chapters dzaGenesis, unogona kuona kuti pa 50 chapters dzaGenesis, teresai, zvinhu zvanga zvakanaka pa only 2 chapters. Hamusi kundinzwa? Pa 50, zvinhu zvanga zviri right pa 2 chapters. Pa 3rd chapter, zvatodini? Zvatoshata. Zvekuti mukanoverenga chapter 4, chapter 5, chapter 6, Mwari akutoti
akutozvidemba pamusoro pekusika kwaakaita munhu, nekuti bhaibheri rinototi kutadza kwawo kwakasvika kupi? Kudenga. Saka Mwari, kana muri kuzoritarisa, tichizobva Genesis, Exodus, tichienda, dzangova hondo yangove nyakanyaka. But ukanoverenga Revelation, anoti zvino ndakaona denga itsva nenyika itsva, nokuti denga rekutanga nenyika yekutanga zvakanga zvapfuura. Zvakaitika zvese pakati apa hazvina kutadzisa Jesu kuti adzoke, uyezve zvakaitika zvese pakati apa hazvina kuita kuti Mwari aramwe project yake. Anotozonwa doro ako university, dai nyika ari mwana wa Mwari akatanga kunwa ari grade 3. Maibate anotozotanga kunetsa aroora. Mungoma Mwari achingopedza kusika, so zvichiri kuyevedza zvazvabva zvatokoromoka. Sachindiverengere, pane here muverenga angakwanisa kutiverengera? Muda kuverengera euta, munoona kuti aiwa ndichiseka nawo panze apo, tinozivana. Tiverengere chapter 3 Genesis verse 1. Zvino nyoka yakanga ina mano kupfuura mhuka dzose dzesango dzakanga dzaitwa naJehovha Mwari, ikati kumukadzi, nhai, ndizvo here kuti Mwari akati regai kudya miti yose yomumunda? Verse 2. Anzine verse, nyoka yakanga ine mano kupfuura mhuka dzese dzesango dzakanga dzasikwa naJehovha Mwari. Verse haisi kuti nyoka yakanga yakashata. Verse haisi kuti nyoka yakanga iri wicked, iri kuti nyoka yakanga yakawanda, yakanga iri more cunning muchirungu, yakanga ine uchenjeri. Mwari ndiye akaipa uchenjeri hupi? Yo. Ndoda kuti muzive kuti Satani haana chinhu chaanoisa pamunhu, anoshandisa zvakaiswa naMwari. Amen. Saka Satani akangotarisa kuti project yatakuda panapa inoda cunning. Ndobva yatarisa ikaona kuti gudo riri rude but harina njere, inogona kuzoriremera. Panoda cunning. Vanodzidza pamusoro penyoka vanokuudzai kuti nyoka zhinji dzinotodzwa kuti vanhu varipo, dzotozvidzidzisa kugara nevanhu. Cunning. Dzotoziva to the extent yekuti dzimwe dzacho dzinotoziva kazhinji vanovanzozorumwa nadzo havazi vagari venzvimbo ivo, because dzedzakutoziva vanhu nekutovajaira. Even isiri yenyu ndozviri nyoka, more cunning. Saka Bhaibheri rinoti Satani ndobva atsvaga chekushandisa. Saka nhasi munyika yatiri nhasi, Satani haatsvagi zvinhu zvinyowani. Vanhu vamwe chete ivavo, kana munhu ari vocal kuzvinhu zvaMwari, Satani anodawo vanhu vari chiiko? Vari vocal. Vanhu vasina hana vaya vanongoti chavanzwa vanotaura, vanhu vachitodikana kuti seso vakanzwa mavhesi vatomhanya vachinotaura kuti pane zvatadini zvatanzwa. Kana mukasaita kumavhesi, Satani anoziva kuti hana dzenyu dzinoshandisika. Nyoka yakanga ine mano, inzwai kana zvichinzi ine mano, mubvunzo wairi kubvunza mukadzi, Sure. mubvunzo unobvunzwa nemunhu ane information. Yeah, sure. Amuna undinzwa. Vanhu vakamira pagedhi apa vati ndizvere kuti chechi Yes, avadhaira. vanhu nhasi vauya kuzopindira kuti chechi yavo yakapera kwapa naindizvo. Munhu iyeye haana zvauziva. Muri kwechechi apa? Yes. Saka chimwe chatinodzidza ndechekuti Satani haana chinhu chinoitwa naMwari chaasingaite sei? Chaasingazivi. Zvikanzi ndobva yati kumukadzi, mwai ndizvo here kuti Mwari vakati regai kudya miti yose yemunhu? Mukadzi akati Mwari akati, verse 3, mukadzi akati kunyoka. Opa verse 2.
verse 2. Mukadzi akati kunyoka, tingadya hedu michero yose iri mukati memunda. Asi kana iri michero yomumuti uri pakati pomunda, Mwari akati regai kuudya kana kuubata kuti murege kufa. Verse 4. Pane vamwe vanhu vamuri kufanira kungoti ndizvo zvawabvunza izvozvo ndizvo hamusi kuzvinzwa muri kuesana zvinaa ana ndizvo here kuchechi kwenyu chichiyobva watoaa ngoti chii ndizvo nezvibheko sei vatomutsanangura paari kutsanangura haasiziva kuti paari kuramba achitsanangura ari kuramba achiswedera mutireki tsanangura apinda mutireki kanzi aiwa takanzi tisadya imwe one chete imwe yese zvakanzi tidye nyoka inobva yati kudini nyoka ikati kumukadzi, hamungafi zviro kwazvo, nokuti Mwari unoziva kuti nomusi wamunoudya nawo meso enyu achasvinudzwa mukava saMwari, muchiziva zvakanaka nezvakaipa. Mwari akasika munhu nemufananidzo wake. Mwari akasika munhu akafanana naMwari. That's Genesis chapter 1 verse 26. Mwari akati ngatiite munhu nemufananidzo wedu akafanana nesu. Saka munhu akasikwa naMwari kuti aratidze nyika zviri Mwari. Munhu akasikwa kuti Mwari azviratidze maari. Amusundizwa. Zviri kunzi munhu mufananidzo waMwari. Zviri kureva kuti vanhu vane mapicha, vane mafoto, kana ukarasika tichikutsvaka, tinoshandisa picha yako. Basi kana tikaona picha yako, hatiti tamuwana, nekuti chatinacho mufananidzo wako. Ndosaka munhu asiri Mwari. Munhu mufananidzo waMwari. Asi kana muchida kutsvaka Mwari, idea Mwari yakaine kuti kana muchida kutsvaka Mwari, mukaswera nemunhu maziva Mwari. Saka munhu anga akaiswa naMwari papozisheni inokosha kupfuura zvimwe zvisikwa zvese. Muri kundinzwa here? Gudo raifanira kuti rikaswera nemunhu rikazoona Mwari rinoti nomuzivo. Akafanana neumwe mupesa anogara pakati, vakafanana namafambiro avo, same ndomunhu. Ndoo yanga ine idea yaMwari. Saka ndauti aiwa, makatobiridzirwa. Imimi mutori Mwari, mukangodya muti uyu. Hamusisiri zvekufanana zvapera, imini matoo Mwari. Hamupanzisisa vanhu vakawanda. Saka nhasika hondo ine vanhu vakawanda ndeyekuva vana Mwari. Ndosaka kuti voona vakadzi vaunoda, because hausisina wokubvunza iwewe ndiwe Mwari wacho. Kana munhu asingaende kuchechi, kuchechi dzinoda kunamata Mwari. Mwari haana mati, anonamata. Saka neusana iwewe watoo Mwari. Amen. Kanofanira kuti baba vedu vari kuzora. Inotaura iwe, nokuti kazokudenga iwewe pache zako. Saka Satani aiti kuna Eve, forget about God. You can also be God. Zvokuti madzimai zvise pasi pevarume venyu, imimi makuda kunyanya kunoiongorora futi kuipenengura kuti zvinorevei. Muri kungodzi forget about God.
Siyanaine zvamwari izvo munogona kuzvigadzirira chinhu chenyu chakanaka muri mega. Mukadzi ateerera akabvunza kuti zvinhu zvine musoro. Verenga ivhesi yekuti anzi kudini pasasi. Pavhesi ra5 nokuti Mwari unoziva nomusi waunoudya nawo meso enyu achasvinudzwa mukava saMwari muchiziva zvakanaka nezvakaipa. Zvino mukadzi wakati achiona kuti muti wakanaka kudyiwa uye unofadza meso, uchenjerere kuona zvinhu zvausina kumboona. Uzvingwani. Muti wakanaka kudyiwa uye kuti unofadza meso. Uye kuti unodikanwa kungwadza munhu. Akatora michero yawo akadya akapawo murume wake akadyawo naiye. Verse 7. Ipapo meso avo vaviri akasvinudzwa vakaziva kuti havana kusimira. Vakasonanidza mashizha omuonde vakazviitira nguo. Vakanzwa inzwi raJehovha Mwari. Amupo. Nyaya yavo yakangoperera pakunzi muchero ngaudyiwe. Zvekunzi muchazoshama. Hamusi kundinzwa. Ende paprojekti yemashizha Satani anga asisipo. Hakuna vanhu vanopinzwa muchinhu naSatani agofamba nawo. Ndinonzi kwaira vana vaMwari. Handisi kutaura zvinhu zvakanyanya kuoma, handitendi ndotaura zvinhu zvakaoma. Saka pane vanomboita vakambotora maloni, nyanya timu yekumaloni, Mwari ngaakubatsire, nevekuinsurance. Maconditions acho so pamwe acho anobva achinja fondi. Saka ivo vanotoziva kuti kuona munhu auya kunoku ari pataiti. Saka kuti uchaverenga 2 pages dzemaconditions unongotsvaka kuti pari kuda kusainwa pacho ndepapi, ndodini wosaina wopuwa chinyi mari. Saka unogona kuzoti kana kuti wapotsa ne1 day wonzwa kuti penalty yachoka yatokurisa, wobva waenda uchinopopota, wobva wanzi vhurai bepa ramakasaina. Muri peraona Mwari. Ibasa raSatani kuti kana achidhila nevanhu vakawanda havaudzi terms and conditions pakudyiwa kwemuti. Now ndosaka muchizonoverenga, kana maakuverenga chapter kunana verse 11, Mwari azoburuka akutaura naAdamu naEve. Vanhu vanotaiwa, Mwari akaburuka achiuya kuzotuka vanhu kuti makanganisa. Kana mukaverenga zvakanaka, muri peraona Mwari, kana mukaverenga zvakanaka, Mwari achiburuka akanga ari kuburuka kuzovaudza terms and conditions econtract yavakasaina vanga vasina kumaudzwa. Saka pakudyiwa kwemuti paya paifanira kunzi kana madya muti uyu muchatanga kurwara nezvirwere, kana madya muti uyu muchafa, kana madya muti uyu vanhu vachatanga kupandukirana, kuchaita hondo. Zvese zvatiri kuona, it is as a result yedisobedience. Dai vakaudzwa izvozvo vasina kudya. Ndiri kunzi kwanono vashoma, bhodhoro rehwahwa rinongozonyorwa alcohol content, harinyorwe madetails yese. Pane zvirwere ipo paya mubhodhoro iro riya paifanira kunyorwa zvirwere nemaklasi azvo. Paifanira kunyorwa kuraswa kwehunhu pabhodhoro rehwahwa. Muri kundinzera Mwari. Paifanira kunyorwa kusaenda kuchikoro kwevana pabhodhoro rehwahwa. Paifanira kunyorwa kuti kana ukanwa iri chembere dzese dzinochinja kuita vasikana pabhodhoro rehwahwa.
but Satani haana kuchinja mashandiro, haaudzi vanhu madetails ese. Hazvisi smart kusanamata, unofa, ende unofa usingazivi kuti uri kudini, uri kufa. Zviri kunzi hama neshamwari, vanhu vanoenda kun'anga havaudzwi madetails ese. Hanzi neumwe bhururu, hanzi sekuru wake manje vakuzodzokera kun'anga, vakunoitsanangurira kuti miti twenyu twamakatipa tuyatu pane zvatiri kungoita, apa vazongoudzwa ndo maitiro ani. Aiwa, musavhunduka, ndo maitiro atwo. Dei vakaudzwa maitiro atwo vasati vatutora, vaitora here? Zvikanzi aiwa ingodyai, kana mangotodya matofanana naMwari, nyaya yatodini, yatopera. Murume nemukadzi vachipedza kudya, vhuna hatina kupfeka. Satani haana kuti vachiti ko mashizha, vakatanga kusonanidza mashizha. Zviri kunzi kuera sanga zvoda Mwari. Ukana vanhu vanosimboziva Mwari vakabva pamberi paMwari, upenyu hwavanorarama ndehwemashizha. Hauzi ushasha hweya kuti mazuva ndakambomera kuenda kuchechi, zvauri kungotiudza isusu tinoziva ndezvokuti mazuva ano ndiri paprojekti yemashizha. Ende unoziva zvinoita mashizha ka 10 minutes waribvisa pana mai wangu rinoda kudini. Saimi mbotaura kuti munhu wawakareba senini ndinoda mashizha mangani. Ekumberi chete. Patinopedza kusona ekumberi uku totanga yekuseri. Patinopedza yekuseri uku aya akudinayi. Saka vanhu vanofungidzira kuti Mwari akawana Adamu naEvhi vachitanga kusona shizha rekutanga. Vhesi inoti Mwari akazosvika madekwani kwetonhorera, kureva kuti nyaya iyi haina kutanga manheru, yakatanga makuseni. Hakuna munhu anofamba nzira yechitadzo akaifamba zvisina museredzero. Never. Zviti kwaiva kupurura mashizha, miti iri padhuze ikapera. Vakomana nevasikana, mukaita tumaprojekti twenyu tokudanana nevanhu vasinganamati, mashizha aizve mashizha ayo anosvava. Zvitakunzwa mauti kungoti vanhu vacho vekuchechi havanzwisisi mashizha comrade anosvava. Nevhesi vakatanga kusonanidza mashizha emuonde. Kana uchiriverenga nechirungu rinoti vaigadzira maapron. Saka chiverengai kuti Mwari achizouya. Saka ndoda kuti muzive chinhu ichi, amba neshamwari, kuti muplani yaMwari, plani yaMwari haizi colorful. Zvazokuti zvaitarisirwa naAdamu naEvhi ndezvekuti daiwo chinhu chaMwari chiri kupenya semapresenderwo ari kuitwa chinhu chenyoka. Nyoka iri kuti aiwa mukadya imimi munozoziva zvakanaka nezvakaipa. Mwari akanga akangoti musadya mukangoregedza, mukasangodya muti uyu hamufi, musapera. Muri pesanga dzona Mwari. Unoziva here kuti kuteerera kunotisevha pazvinhu zvakawanda. Euda verengai pasasi. Saka zvanzi vakanzwa izwi raJehovha. Vakanzwa inzwi raJehovha ndapa verse 8. Yes. Vakanzwa inzwi raJehovha Mwari achifamba mumunda kotonhorera. Hallelujah. Madekwana. Amen. Munhu nomukadzi wake ndokundovanda pamberi paJehovha. Mwari
Yes. Pamberi paJehovha pakati pemiti mumunda. Yes. Verse 9. Verse 9. Jehovha Mwari akadana munhu akati kwaari. Amen. Uripiko? Amen. Mirai papo elder tozopedzisa. Muri pecheche yaMwari. Sanzi vakanzwa izwi raJehovha madekwana kutonhorera. Takutaura the last part. Saka crisis yatoitika mumba maMwari. Zviri kunzikwa here? Zvatoitika. Vhesi inoti vakanzwa izwi raJehovha madekwana kutonhorera. Mwari achifamba sezvaaingogara achiita sei? Achiita. Pane chinhu 1 chiri pana Mwari chandinoshuvira kuti tinamatire kuti tive nacho. Muri pecheche yaMwari. Unozadai zvakaitika kwedu izvi kaizvi. Indinofunga kuti dai kwanga kuri kwedu muti uyu waingodyiwa naEvhi chete. Adhamu achinoisa pamuromo tinenge taburuka. But kune nyaya dzakanga dzisiri kunzwisiswa pazano reruponeso. Ngirozi dzaSatani dzanga dzisinganzwisisi kuti sei akadzingwa kudenga. Mwari akati chiregai zvinyatsojeka. Madekwana kutonhorera ndobva Mwari vapfuura nemumunda sezvavaisingoita. Vhesi inoti Adhamu nemukadzi wake ndobva vanzwa kuti Mwari asvika. Vhesi inoti vakandowanda pamberi paJehovha pakati pemiti. Vhesi haisi kuti vaida kuhwanda, iri kuti vakadini? Kureva kuti paihwandika, asi vakahwanda pamberi pani? paMwari. Wacho wavaihwanda akatendera kuti vahwande, agotaura nyaya yacho vakahwanda. Hamusi kuninza cheche yaMwari. Muri pesangano naMwari. Mwari wacho wavaihwanda ndiye akatendera kuti pamberi pake pahwandike, kuti nyaya yacho itaurike zvakadini? Zvakanaka. Amupo cheche yaMwari. Dai nandirini ndaiti murufunga kuti handikuone here. Amupo sangano naMwari. Ndobva Mwari atoti Adhamu, mubvunzo waMwari waifanira kutanga ndewekuti waitei. Amupo cheche yaMwari. Mubvunzo wekuti uripi unoratidza hanya. Muri pesangano naMwari. Mubvunzo wekuti wehayu unoratidza kuti kunyange zvaitika, asi ndiri kukutsvaka uripi. Ekona nemakomrade akaniteerera pano. Paitika chimurenga mugarden maifana urohwa munhu. Muri pesangano. Zvikanzi naMwari, Adhamu uripi? Inzwai sangano naMwari. Vanhu vanonamata havafaniri kuita shungu dzekufumura vanhu. Vanhu vanonamata havafaniri kuita shungu dzekuexposa vanhu vakanganisa. Vanhu vanonamata vanofanira kudzidza kubva kuna Mwari baba vavo. Anofukidza vatadzi. Kana tichigadzirisana, togadzirisana wakahwanda. Amen. Moses akati ndoda kuona chiso chenyu. Mwari akati shamwari, hakuna anogona kundiona muchimiro chako ichi akararama. But nekuti waisa request, tarisa pane dombo randakachera kudhara, enda unopinda mubako imomo. Ndosaka muimbi werwiyo achiimba, Rock of Ages cleft for me, let me hide myself. Amen. Ndina muponese Shamisa ndishamisa ndiweka mubako redombo kwine nzizitsero faro ndiwika mubako redombo
dombo rinobvisa nyota yese. Oi ikawapenyo murudo rwake, ufukizane roko anondifukidza. Ende Mwari akatoziva kuti panapa ka nyaya iyi kuti itofamba inoda kutaurwa timu iyi yakawanda. Amushondinzwa. Pane dzimwe nyaya dzamusingafi makaudzwa because munoda kukwidza vanhu pachuru. Andinzwa here. Saka vanoitoziva kuti tikavaudza vanofenda. Zvongonzi hapana zvakaitika. Une shuwa? Hapana. Anotonzwa kuti neshuwa yacho mabvunziro azviri kuitwa zvine hondo mukati. Tenderai kuti vakundikana vawande. Modhila navo vakadini? Vakawanda. Mandinzwa here maelders? Mongona kusangana nevapfana vakabata mudzanga. Mangosangana muri 2. Mukundinzwa here? Imboendai mumbonowanda. Motaura nyaya yenyu yemudzanga muri wangani? Aizve. Ndopari kufira nyaya dzenyu apa. Imi makasangana nemunhu ane mudzanga wake muri 2. Momuzuzurudza muchienda naye kuvanhu vanga vasipo. Muri peresanga nzvenda Mwari. Kana aramba kuhanda aisisiri mhosva yenyu. Ndiri kunzikwa here. Wakambonyeperwa nemunhu uchiona here kuti akundinyeperera? Muri pesangana? Pamwe pacho mutendere kuti ahwande. Iye anozozviona kuti munhu uyu akaziva zvese izvi but still ainditirita kunge ndiri innocent. Ndo chinhu chashota pavanhu vanonamata. Hamugoni kufukidzana. Gone kufukidzirana. Izvezvi pane vanhu vanenge vakateyana izvezvi, so vakamirira kuti tingonzwa kuti pane nyaya yanhingi. Ndo zvamakamirira vazhinji venyu. Vana mai, tuwafana tumwe tuwakomana tufana utoto tunoba shuga uto. Neshuga ine problem yekuti haizodi kupinda Yesu, mimwe inosara pamadhoo emuromo apa. Mune muchimubvunza kuti iwe wabashuga kai, wachiramba kuti handizvizivi. Imimi muchiiona. Kana maona na shuga dzenyu maona na muri 2. Imbodhilai nyaya yenyu yeshuga muri wangani? Iyo nyaya yeshuga iyoyo ndiyo inototaurwa pamunamato wemanheru iyoyo. Takuda kunamata, toda kuverenga vhesi. Exodus. Mwari anoti usaba. Mwari ade vanhu vanoba. Mwari ade vanhu vanoba shuga. Mbavha dziende kudenga. Iye anenge achiti bhati nyaya yeshuga kai. Anditi ndaswera zvakanaka ndichifungidzira kuti yangoonekwa naMomzi chete. Patiko zvino pandaa kunorara ndakutozoona kuti munhu wese akuziva kuti ndaba chinyi. Munhu iyeye kana achinamata anoasosieta Mwari nekufumura vanhu. Mwari haasi mufumuri wevanhu. Mukaita tsika yekufumura vanhu, muchagadzira vanhu vanogona kudestroya evidence. Ndo vanhu vamakugara navo vakawanda ka. Vama experts vanonyatsoziva kuti kana tapedza tinodestroy evidence sei. Inhau yekuti approach yenyu imimi yanga isinei nekuvabatsira. Saka ndobva Mwari abvunza akati, Adamu, uripiko? Where are you? Ndobva dzati, ndakanzwa izwi renyu madekwana okutonhorera. Ndikatya. Nekuti pane zvazvazomboitika handisisina hembe. Mwari akati, muri kunzwa matauriro aMwari? Imimi vazhinji vacho munobva mada kumutungamirira nyaya yako yese ndakatoiudzwa, hapana chandisingazivi. Usada kundinyepera.
After this conversation, my Bible scholars vanoti Adam loved God the more. Aiti chero akavhiringwa naSatani aiti wakandivhiringa zvako, but mudhara wangu anondida. Rudo runowina. Mandinzwera mane shamwari. Rudo runowina. Verengai verse 21 tinamati. Verse 21. Verse 21. Yes. Verse 21. Verse ndera 21. Yes. Jehovha Mwari akaitira munhu nemukadzi wake nguo dzamatebwe Amen. akavafukidza nadzo. Hallelujah. Haish. Muri pecheche ya Mwari. Muri peresangano. Mwari haana kuati torai wai mukadzire hembe. Muri pecheche ya Mwari. Akati ndikavatendera kuti vazvifukidze panapa tinoona zvimwe. Regedzai ndivasonere. Ndigadzire inini. Vhesi aiti agadzira akavapa akati chipfekai. Vhesi inoti he clothed them. Akavafukidza. Muri peresangano. Saka vaiti vakamira apa so. Vaiti pamavhesi ari pamusoro takururwa, tikazama kupfeka zvikaramba. Pati pavhesi 21 tazopfekedzwa. Nauye kunamata tinopfekedzwa. Kururama ndekwekupfekedzwa. Akuzi kwekugadzira. Kururama akugadzirwi nekuorganize diet. Mofunga kuti matorurama. The righteousness of God. Clothed in his righteousness. Waponeswa, wamira panyanza. Chitema nekufa, zvapera. Ndivanani avo vakapfeka nguo chena. Vanobvepi? Vakapfekedzwa. Mwari akati zvakaitika Adamu. Asi nekuti uri mwana wangu, ngatiende mberi. Asi patinoenda mberi, unofanira kuziva kuti inini ndinokuda. Ndotaura pamberi pevamwe vanhu vanogona ngavari kufunga kuti nekuda kwenyaya dzavakaita muupenyu, Mwari akavatsamwira. Uya uwande pamberi paMwari. Nyaya dzako dzinogadziriswa. Peresanga dzenda Mwari. Ivo vanga pavakazama ivo vakapfeka mashizha. But Mwari apindira vakabva ipapo so vane dignity, dignified. Mwari asi mufumuri wevanhu. Mwari ndobva vapfekedza nguo dzematehwe. Mangwanani ano ndinozviziva kuti dzimwe nguva kwenyu kune crisis. Tiri pana chapter 3 yekumba kwenyu, yemuupenyu hwenyu. Kumbirawo Mwari wepana chapter 3 akufuke. Kana uchidhila nemacrisis, udhile nawo nenzira yaMwari. Uri peresanga dzona Mwari. Vamwe vazhinji vana venyu havachauyi kuchechi. Nekuti utsinye hwamunawo vanofungidzira kuti ndo utsinye huna Mwari. Kuoma kwamakaita vanofungidzira kuti ndo kuoma kwakaitani. Kudairaika vana vaMwari. Ndatopedza kuparidza. Vana mai guru nana mama wangu. Kana nyaya yanzi yapera, ngaipere. Ngaisuke padhuze. Kana nyaya yanzi yapera, ngaidini? Ndo kunonzi kunamata. Yenyu manje haiperi. Haiperi, yenyu haiperi. Mukavhiringwa kuChristian care. Pamunouya muchizotaura so. Ndo zvamakandiita futi, zvavandiita. Yatojoinwa. Vanhu vanonamata
hapana futi pamunozonzwa mubhaibheri rese Mwari achidzosa Genesis chapter 3 kuna Adamu naEve. Vanhu vanonamata, dzidzai kuti nyaya dzenyu dzipere. Titori neimwe timu yachena musoro yandiri kuona iyi. Tine nyaya dzatichagarira parufu rwavo. Vachafa dzisina kupera. Akambobuda mumba asi akadzoka. Adairayika. Ndo zvinosiyanisa vanhu vanonamata nevasinganamati. Akambotiza pamusha ndizvo asi akadini? Akadzoka. Akambodhakwa asi hachaite sei? Dzidzai kuti nyaya dzenyu dzipere ndokuti upenyu huendeke. Kana vachirarama newe vanongorarama vachicheuka. Chichika kurimaindwa. Kafarisa sokunzi kungoti mimi makazombomwa doro. Saka pamwe pacho hatikuteedzerei. Kana watodaro watodzikamiswa unoenda kupi? Unonga watopera. Mwari watinonamata kana achidhila nema-issues kana yapera yadini? Yapera. Ndoda kukuudzai ndisati ndakunamatirai. Vanhu vese vanodhila nenyaya dzichipera vane mufaro muupenyu hwavo. Vadzidzi vebhaibheri vanoti from Genesis chapter 3 Satani akawedzera kutsamwa. Because akazonzwisisa kuti no, Mwari uyu anoda munhu. Bo Satani aifungidzira kuti pana chapter 3 nyaya yaita sei? Yapera. Imi munhu anga akaumbwa neguruva revhuka. Mwari angadai akabhunya akaumba umwe. Satani anga akazvimirira. Kana kuti Mwari angadai akati ava handisisinei nawo ndaakugadzira chinyi? Vanyowani. Ndobva Satani aona Mwari achiuya kuzogadzirisana nemunhu wake akoromora, munhu asisina kupfeka. Mwari achimutsvagira zvekudini? Zvekupfeka. Mwari achiramba achiti kumunhu uya uri mwana wangu. Ndo kunonzi kunamata. Muriperi vana sekuru. Zvenyu zvekuti handidi kumuona pano iye ari munhu weropa renyu ka. Hazvina kwazvinokusvitsai. Muri kundinzwe? Aizvi. Vachamitiswa vana venyu. Ndoti tori munyika. Kuzvikoro kwavari kudzidza uko havasi kudzidza nengirozi. Mamati inini handidi kumuona pano. Mwari wamunonamata imi achiti uyai kwandiri mose makaneta, makaremerwa. Ini ndichakupai chinyi? Imimi muchiti hamudi kuona vakaneta vemumba menyu, hamudi kuvaona. Vakaneta vakaremerwa vemumba menyu munodzingirira. Kana mapedza kuvadzingirira moda kuuya kuna mudhara wekudenga ari kuti uyai kwandiri imi mose makaneta makadini? Makaremerwa. Kunamata hakudaro. Ari pere masikatano anoti Mwari ndipewo nyasha dzenyu. Batsireiwo dzimwe nguva uri kuti ndibatsireiwo in the event yekuti ndazoitawo musangano naSatani ndiziye kuti zvaanotaura hazvisiri izvo zvazvichazova. Saka pazasi apo hatina kuzopaverenga. Mwari akazotanga kuvaudza kuti iweweka nyika yatukwa nekuda kwezvaitika izvi. Zvaingorehwa naMwari. Mwari anga asiri kuti ndiri kukutuka izvezvi. Mwari aingoreva kuti pakagara pane nzira mbiri, nzira yakakomborerwa nenzira yakatukwa. Imimi manga muchifamba nzira yakakomborerwa, but nekuti machinja mapepa mukasaina imwe contract, izvi ndo zvaamunzira yecontract yamasaina nyika musazoshamisika muchibayiwa neminzwa. Ndo zviri normal kucontract yamapinda. Musashamisika umwe achizomuka akafa. Ndo zvazvava. Saka nekuti imharidzo inomboparidzwawo nevanhu vane ukasha vasingagoni kuregerera.
vanototi Mwari akaburuka akatsamwa. Ndinotofunga vanhu Mwari akaburuka akatsamwa ambva ati kumukadzi ucharwadziwa nemimba. Mwari haana kuburuka pachapter 3 nemarwadzo emimba. Mwari akaburuka pachapter 3 kuzointerpreta contract yanga yasainwa naAdhamu naEve, vafurirwa naSatani, nekuti anga avasainisa anga asina kuvaudza zvese. Saka kana ndichiverenga chapter 3 Mwari achitsanangura matems econtract, ndinoona rudo rwaMwari. Mwari akati, shamwari, usazonetseka, mukadzi wako acharwadziwa nemimba. Inini kana ndichiri mufane ndaifunga kuti nhumbi inoongozonorwadza kunosununguka chete. Ndonetsa manje vanhu vakuru havakuudzi zvinhu zvese futi. Unongonzonzi ine maweeks munhu achatodyi, munhu akungorutsa, akangoti chakati chiri kundinhuhwira, chakati chiri kunhuhwa, mafuta akati handimandi, chakati. Ndozvaitsanangurwa naMwari kuti uku kwamanga muri uku kwanga kwakanaka, but kwamaiswa uku akuisai haana kukupai maconditions ese, ndakukutsanangurirai. Ndobva Mwari azovati, asi ndichaisa ruvengo pakati pako nenyoka. I will put enmity. Ini ndini ndichakupa simba rekugona kuvenga zvakaipa. Uchararama uriko kusaidhiri, asi simba rekuona kuti izvi handidi izvi, simba iroro uchapuwa naMwari. Saka ndakunamata nemi. Noti Mwari ndibatsirei, mundipewo simba, tisasainiswa macontracts nemuvengi. Halo, izvi pane vamwe vari kutozama kuongorora, vanhu vanonamata masawadha vari kuzama kuongorora kuti barika rakanyatso kujipirei. Don't worry, makabata peni ka ingoisa isignature. Munozviona mamo vari kunyatsotsa, unonyatsonzwa vanhu vachibvunza kuti, ukanzwa vanhu vekuchechi kwedu vachikubvunza kuti zvine vhesi here? Vamukuru, kune zvimwe zvinhu zvatisina vhesi razvo, but tinoziva kuti rodhi yamuri kuenda iyi munodzoka. Vhesi zvedu hatina, but tokumirirai. Munodini? Ndiri kutaura nyaya yecontract. Satani anenge achikuratidzai vanhu vanodhakwa vachiita kunge vakasununguka kupfuura vanhu vanonamata. Zvikunzwika here? Ndoda kunamatirai kuti Mwari akupei simba. Musasainiswa zvimacontracts zvese. Tine contract yedu imwe chete yekuti Jesu anouya. Pachitsidzo ichochi hatidini? Hatibvi. Then ndoda kunamata nerimwe boka rinoti, Mwari ndipeiwo simba rekugona kutendera vanhu kuti vahwande. Halo? Handiri kunotaura tenderai varume venyu kuti vahwande, tenderai madzimai enyu kuti adini. Vamwe vanhu izvezvi varanda kwamuri nekuti vakatadza. Saka ndingaini kutsanangurirei, iye anenge achingoteera muuranda hwako achiteera. Unoziva kuti akamirirei? Anoziva kuti panyika pano panotadzwa, akamirira chako chitadzo, ende chichauya. Kana une nharo ndokunamatira, ende kana chazouya manje ndopauchaona kuti munhu yanga asiri kunditeerera. Musashandisirana simba rekuti mumwe akatadza. Raramai zvakanaka. Aripera kuti Mwari ndipeiwo nyasha, ndigonewo kutendera kuti wandichaona achiputsika ndimupe pekuhwanda, anozobuda apfeka. Naripo wakadaro vanodawo munamato pane zvandataura. Simukai tinamate. Ndina muponesi anondishamisa, ndewega mubako redombo rune nzizi rofaro.
ndeweka mubako redombo rinomvisa nyota yese woweka upenyu morodora keofo egetsanero woko siano ndevukizaini. Ndakunamata baba vedu vari kudenga muzita raJesu, tiri pano nekuda kweshoko renyu. Parataurwa pane zvamutswa mukati mehana dzedu. Imi hamusi mufumuri wevanhu, ndosaka pamharidzo iyi musina zita remunhu ramadoma, kunyange nyaya dzamataura dzanga dzakadondana nesu. Inhau yekuti munotiziva pakawanzika, ende munoramba makatendera kuti maissues edu nemi arambe ari pakawanzika. Nyika ichitiona ichiona vanhu vari nani, haizivi kuti vanhu ava vakaitwa nani nekuti Mwari wavo akashanda navo pakawanzika. Rambai muchidaro kwatiri, mutibatsire. Pakati pedu apa takasiyana, zvatinoziva zvakasiyana, zvatinonzwisisa zvakasiyana, zvatakabata zvakasiyana, but tiri vana venyu Mwari, tishanyireiwo. Kana makaburuka muEdeni, manga maitwa chitadzo changa chine mutsindo, mungatadzawo here kutiburukira mukati memba yedu mune machallenges atakatarisana nawo? Mungatadza here kuburukira vakomana vawiswa nezvinodhaka nevasikana vawisirwa mune zvinodhaka nemukufamba kwetsika dzakaipa? Tiburukire iwona nababa nanamai, tizvivige pamberi penyu, mutaure nesu. Toda kutendai Mwari, kana mazviita izvi muupenyu hwedu, mutisiyirewo nhodzera dzenyu kuti vatichadhila nawo tigodhilawo nawo nenzira yamakadhila nayo nesu. Tibatsirei Mwari, tive nemwoyo yakanaka. Ndo chinhu chauraya nyika, ndo chinhu chauraya machechi. Vanhu vane shungu nenyota dzekunyadzisana, vane shungu nenyota dzekudonhedzana. Mwari wenyasha, dai zvingaitwa kumwe kwete pagungano riri pano. Kusimuka kwataita kuti mutibatsire mukati memhuri dzedu, vana vedu vachadonha, isu tichizviona. Tipeiwo simba, mutipe nyasha yekuti kana vadonha tidhile nemasituations avo, vagosimuka tigotanga upenyu hutsva, nyasha dzenyu dzakawedzerwa. Tibatsirei Jehovha. Zvimwe zvichaitika kwatiri kana kuti zvakaitika zvinotorema, zvekuti dzimwe nguva panga pachitaurwa shoko renyu vanhu vanga vachingobvunza kuti dai vaiziva zvakanyatsoitika kwandiri. Mukurema kwazvo nemukuoma kwazvo, nyasha dzenyu ngadzitiburukire, mutidzidzise kugona kudhila nemaissues nenzira yamakadhila nayo nawo. Mugotibatsira Mwari, nyika yakuenda kumawere, chivi chiri kuramba chichive popular, chichive common. Vakawanda vedu Mwari, they are on the verge of signing strange contracts with the devil. Pane tsika dzatanga tisingararame madziri, but dzaramba dzichiiswa mberi kwedu kwemakore nemakore, zvekuti vamwe taakutopinda. Tirwirei, mutibatsire timire pamakati tisare takamire. Kana muchiuya mugoya muchitikomborera. Maita Mwari nekuti munotida tese tiri pano. Tirangarirei, mutipe moyo wenyu mutsva. Tidzidzisei kuti kana maissues adiscusswa akapera apera. Tidzidzisei Mwari kusunungura moyo yedu, tidzidzisei kuregererana. Ndokuti even church dzikure, mhuri dzikure, nyika ikure. Tatenda nekuti muri Mwari. Tichapfuurira mberi mukati mezuva ranhasi. Ivai pakati pedu, mweya wenyu mutsvene urambe uchitisimbisa nekutichengeta muzita raJesu. Amen. Takamira kudaro tichaimba number 133. Tichatungamirwa nemuimbisi. Number 133. 133. Obumaini famene sezvakaita inoki mubateru woko rwangu nditaurira nemwi
ndashayikwa ndivumei ndifambe nemwi handingambofambi ndega rirudutu riri kuvhuvuta mirauya kateiwa vavengiwa nondiedza ese aya matambudzo tenzivhumaindi fambe nemwi kuti mandi pazororo zvepasi ndowanando ndozofamba nekushinga ndotakura uchinjiko nakarandi one Zioni tenzivhumaindi fambe nemwi kuti mandi pazororo. Toda kutenda Mwari neshoko rakasimba. Hey. Toda kutenda neshoko rakasimba. Saka toda kunamata panguva ino. Toda kumboita rukoko munhu waMwari. Tinombonamatira vanhu ava. Varipo here vanoti nekuda kweshoko rataurwa panguva ino hana yangu yarova. Kana isina kurova imbomira. Toda kutaura ane hana yarova. Ari kuti apapa ndodo chikomborero chemunamata. Ndimbobuda paproblem iyi. Ndi umwe wevanhu anomira akasimba pachokwadi chaMwari. Hazvishandi vanhu vaMwari, hazvisevenzi kuwana mharidzo day in day out. Nekushanda kunoita vakomana vachigadzira, vachiedita, vachibvisa, vachisanganisa, vachiti maflyer, zvimapromo, but zvoshaiwa basa nokuti iwa ubatsirike. Otherwise channel ngaivhare. Because kana channel isingabati hana yako kuti ushanduke, then there is no need. We must pray. Sezvakaita vakomana vaPentecost vanoti kuna Peter nevamwe varume, vanoti nai varume tabaiwa neshoko todini. Peter anoti no two ways, tendeukai mubhabhatidzwe mumwe neumwe wenyu muregeregwe zvakaipa mupiwe chipo chemweya mutsvene. So my call this morning ndeyekuti tendeuka munhu waMwari, usambofunge kairi, tendeuka. Kana watendeuka Mwari uchakuregerera, utange upenyu hutsva naJehovha. Itsika yakaipa yekubva parusando kunenge kwaparidzwa paonline panapa, wobva ipapo uchiti rarohwa wena risina kukurova. Bhaibheri soko raMwari basa raro harizi rekungorova, rofanirwa kurova iwe kana usati warohwa hapana chararova. Rohwawo neshoko raMwari. Ndada kukunamatira panguva ino kana uchiti ndazvinzwa, ndodo munamato, ndinombotsvedza, ndomboda kuenda, ndombowa kuda kuti ndirege, ndombowa kuda kusiyana nazvo, but nhasi uno ndadzwa hana yangu ichirova. Ndoda kuti ndinamate newe panguva ino. If that is your prayer, I invite you, just raise up a hand, that artificial hand, raise it up. Pauri papa, our admins vari kuona, and I trust and believe that even your Father who is in heaven ari kuona. Just raise up a hand. Don't think about other people. Safunge even wada kutobhabhatidzwa, wada kubhabhatidzwa vacho ndova ndiri kutoda ibva yamatonyora kuti baptism ipapo nyora kuti baptism wherever you are. Kana uri kuAmerica, kana uri kuSouth Africa, kana uri Botswana, wherever you are, we can organize that you be baptized wherever you are. Just write baptism, and then we'll take your name, and then after the service we'll organize kuti ubhabhatidzwe pauri ipapo. Nongotaura kuti ndandiri pachano yemandara, ndagamuchira Jesu samuponesi wangu. Unozviziva iwe kuti chokwadi chataurwa pano chakurovesa hana. For a long time wanga uchingoti actually inzwa munhu waMwari chiri kuita kuti ufollowe mandara.
handiti follower. Uchifollower, it is because zviri pano zvinoteverereka. So imbotora decision yekuti ndoda kufamba naMwari. Usangotevere channel usingafambi naMwari, famba naJesu. Hakuna mataye zvino kumbira kuti wasimudza ruoko rwako, chisimudza mwoyo wako kuna Mwari kuti Mwari akuregerere pane zvakaipa zvako zvese. Hakunatse kubva nechemukati, uchapinda mumvura ubude wachisikwa chitsva. I understand vamweni hamusi kubhabhatidzwa nemvura, you will be baptized by the Spirit of God. Mwari uchabhabhatidza vamwe vedu pano vakapinda mvura kare, but vakuda the fresh anointing of the Holy Spirit, the refreshment of the presence of God. Ishatomutendai avana vana venyu varumwa neana varataugwa shoko nokumbira kuti muvagamuchire. Vamwe vari kuda rubhabhatidzo rwokutopinda mumvura, vamwe vada rubhabhatidzo rwekugamuchira donhodzo raMwari Mweya Mutsvene. Vabhabhatidzei vagove vanhu vatsva kuti zvipe zviri netsvina zifambe rwendo